audio muri kuita sei mukoma wangu nekuti vari kusaririra vanhu vasiri pachimuti. Muri yeZimbabwe zviri pano zviri kutsobira. Anongwa matsauchuga matambulikite mutariko wamadhende. Kureva kuti kupfapfedza nekumhanya mukati mekutsudzira zviri kuitika pana pandika. Kwanzi vakataura kuti kwanzi ndo inonzi chadzunda dzunda. Munduna wevhene. Yes. Chadzunda dzunda. Icho chakuda pfuti zvakare. Rikiti. Again. Rikiti. One more time again. Ausati wamboona radio inofamba zvekusvika pakutodaro vona kudhara. Right. Inzwa mashoko andinawo panapa tisati tadzibhoshongora ari kubva kune veAmosei Contractors Private Limited, ikambani inopa zvekuvakisa nevanovaka nechikwereti kumamembers edu vozobhadhara chikwereti kanzatu vavakirwa. Vanhu vanokwanisa kuve mamembers eAmosei vanosanganisira vashandi vehurumende, varimi, vemakambani nemunhu wese zvake. Kune silver plan kana kuti high density plan vari kuvaka kumamisha nemapensioners handitika vari papensheni. Kozoti gold plan handitika yemedium density ndiye varimi vadiki. Kozoti platinum plan yellow density zvakareka ndiye tokuitira zvakareka neborehole drilling pamwecheteka nezvimwe zvakawanda kuvarimi vakuru. Diamond plan iyi majeka ndiye zvikoro, machechi nezvipatara. Kozoti Diamond Plus inobata makambani, ma-NGO pamwecheteka nevanoda kuvakirwa macomplex. Membership fee inoshanda zvinhu zvitatu muri zvakare tokatanga kudzibhoshongora. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfedza dziri kuitika matima nawose nyika ino. Muri yeZimbabwe rikani chivedera nchiti nhasi ndakapakata nhasi ndakadzitakura dzandinadzo. Muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo, nyaya ikaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti kwagutu kune mwana akabatwa, mukomana ane 17 years dzekuberekwa, kuti aifamba mudzimba dzevanhu achitora zvipfeko zvemukati zvakafanana nemapants zvakafanana nemapitcoat. Mwana uyu anogora nambuya amai vababa vake. Asi pakazobatwa mwana uyu zvakazoonekwa kuti mwana uyu aiwa aitotumwa nambuya. Zvakataurwa nemwana uyu kusvika nhasi nyaya iri kwashe, nyaya iri kwasabhuku kusanganisira nekumapurisa. Zvavakataura ndo zvandakapakata zvandinazvo pano nhasi. Right. Mati mukomana wechidiki ane makore 17 ekuberekwa. Icho kwadi. Kureva kuti izera rekuma form 4 ikoko. Ikoko icho kwadi ikoko. Achifamba mudzimba achiita sei? Achitora zvake zvipfeko zvevanhukadzi zvokutoti anotoudzwa nhasi kuti nhasi ende pamusha pekwanhingi unotora chinhu. Nhasi ende pamusha pekwanhingi pantura chinhu. Ende anotaura iye kuti mandakaenda ndikadzoka ndisina chinhu mushoma. Nekuti ndikasvika handina DVD. Ende vanhu vakawana zvipfeko pamapawo, vanhu vanotosvika kuma 30 vakazowana zvipfeko zvavo. Zviri pamba apa. Asi ndine zvandakapakata zvandichauya nazvo ndisati ndapedza kutaura. Ndine nyaya iri kuitika munzvimbo yeMbare. Mumbare muno mukadzi ari kuchema achiti iye ndinogara nemurume wangu, asi zvandinogara nemurume wangu ndinogona kuona kamwe chete kana kaviri pawiki kana katatu pamwedzi. Nguva yese murume wangu anenge achingoti ndiri kuya handipo, aiwa nhasi kusarara kwendeta pamba ndiri kurara kwa sisi wangu. Ende dzimwe dzenguva ndinogona kufona kuma past 11 past 12 ndida kubvunza kwa tete ndoti na tete baba vevana vangu vanokumboona kwavari kontombonzi mira ndivape foni zvishuwa vari kunoko past 11 past 12 vari kuona TV kwa tete ndiko vari kuonera bhora. Past 11 past 12 past 11 past 12 vari kwa tete vachitopiwa hanzvadzi yavo vachitombodavira vachiti vari kuona bhora. Ndine nyaya yandakataura nezuro muri yeZimbabwe yemwana akaruma mumwe mwana pachikoro muguta reHarare. Mwana uyu vabereki vemwana akarumwa vakaenda kuna headmaster vakaziviswa ndo zvaitika. Vabereki voga vakasangana vari mukati mekutaura kuti honai mwana wenyu aruma mwana wangu, asi tariremuone ronda rake rakura rakutorwadza ende rakutoenderera mberi. Dzimwe dzenguva mwana anoda kuteswa pamwe mazino haana kunaka nekuti ronda makwiriro aro tigona kutobatsirana sei. Vakaramba vakati kwete mwana wangu kana kuri kuti anoruma munhu haazorumi kusvika pakuita izvi, saka munorevera mwana wangu nhema. Muri kumunyepera. Amai vevana vemwana akakuwara kusvikira vakuti ndakuita matano ekutsvaka zvanoda kuita vakatsvaga munhu akaonekwa zviri pachena mwana achishandirwa nenganga dzakanga dziripo achiridza kusvikira mwana akaruma mwana wewe akudonha mazino kusvika nezuro anga adonha mazino anokona kuita 5 kwayakazoenda kwazvo nhasi ndiripo ndinazvo. Mapedzisiro acho matouya nawo. Ndauya nawo. Ndine nyaya yakaitika mukati meguta reBulawayo reground rechechi iri kupinda ichinetsana makereke anokwenda kuita maviri. Makereke akatanga imwe inopinda
Saturday imwe chipinda Sunday asi vese sherisa ground 1 vese chitakapiwa zvipa mutemo vese chidindire tsamba chidindire tsamba asi riri ground 1 asi panyika yeZimbabwe pamutemo hakuna vanhu vanoita madouble allocation. Yes, hakuna kureva kuti makatangira zvinhu izvi pane kutengesera nekunyebero kwavakaita asi pakazowanika imwe kereke yakasvika ipapo haibhilivhi kana kutevera zvemashavi pakazowanikwa paine n'anga dzichiridza mbira dzichikanda mweya udoro mudenga dzichitamba dziripo ipapo asi mukati mukuru wekereke iyi akaonekwa aripo achitamba nevanhu ava mangwana acho imwe kereke pakaenda kunonamata vakatsinzira vachinamata pavakati regai tinosvinura vakaona mberi kwavo kwakagara munhu wechikuru akura zvokuti achakwanise kumuka ega Daniel chiwiri benefo vakachiwemba communication. Baba Isabel, hey. Mati ikereke mbiri chechi mbiri kureva kuti vari kuita zvekunamata Mwari ndo chitendero chavanotevera asi mushure mekukonana nenyaya dzekuti apa ndepedu ende vese dzine chiprofita kerekesi kureva kuti hadzitendi nganga nemashavi nemasvikiro yes asi pakazorara pachechi paground pachiitwa sei right pavakaenda kunoona vamwe vakatoona mumwe mukuru weke veimwe kereke pakati kuchi chiri kuitikabe pavakanotarisa vakaona mukuru weimwe kereke atoripo pakati ipapo nevamwe vekereke vatoripo pakati ipapo achitambirawo mbiri idzodzo imwe kereke iyi yaizopindawo zuva ramangwana payakainda zuva ramangwana ndokusvika pakereke ndokutanga kunamata vachiti zvatakaona pano nezuro Mwari unofanira kuti vatisimbise vakokaenda mukati medhenioroshi vakuisa mukati mengwambiti vakaenda mata vakamwaya mvura vakamwaya hoko dzavo vachizama kuratidza kusimba neukukutu hwemwoyo wavo vachiti Mwari chiti ndinotidudzira asi pavakazofugama vakunamata munamato okupedzesera kuti vakupedza basa vakuda kuchienda kudzimba dzavo nguva yavakatsinzina vese madhimoni achidonha vamwe vachita semu asi takataura nevamwe vanhu vanoti inini kunyange ndichinamata handikwanisi kuvhara maziso anoti ndakatira ground ndaiona zvisi zvaitika kunyange vanhu vaifamba ndaivaona asi panguva yakaitika iyi vanhu vachipedza kuti amen vachisvinura vakaona mberi kweground ravo panonamatirwa vanhu kana kuti panoparidza munhu akamira paine munhu akagara ipapo wechikuru anoratidza kuti ane makore atobvazera zvokuti haachakwanisi kumuka kana kufamba ega akagara ipapo handinotarisa munhu averewe ndichada kuziva kuti munhu aya nani vakamushayiwa vaihamba yani vakamushayiwa kutaura nemunhu iyeye haana kutotaurika naye chikonzero akura akagara ipapo apo achena musoro vatoita sei vakabva pa 1-1 vachitiza vachechi 1-1 umwe nemwe akananga kwake nekuti vanga vaona chisionekwe asi ndinotenda nekuonga mhuri yeZimbabwe kuti vakaenda kumapurisa kunovazivisa kuti munhu atona ari pachichi atimuzivi vachirondedzera kuti ndo zvataona isusu saka handisati ndaziva kuti pari zvinozvi mapurisa akavabatsira kusvika papi icho chiri kupisa Baba Isabel chinoda tauro choda kuti timbozuma haditika Zoomology Zuma 1 minute to 11 Rodisang Makawa Shanteo Sitole Zuma tichinamata zviri takatsinzinya mukati medhemioroshi kuti svinurei kwakwanikwa kwakagara gogodera pachariji right ndara takupina andi